kulendi hapo pari sei baba? Tiri right chaizvo baba. Inini ndine kumwe kuona wandiri kuitawo mwana wamai. Kuona kwangu ndiko kudai. Nyaya yeZimbabwe yabvira kare tichingoitaura nezvayo. Vanhu vari kudzibatanai, vamwe vanobatana, vamwe havabatani, zviri kungoenda nepazvo pazvo. Kureva kuti vanhu veZimbabwe vari kutya kana kuti vanotya zvavakamboitwa paya kupfurwa. Asi kuona kwangu inini kuri kuiswa temba nevanhu vari kurasika. Nekuti vari kuisa temba kuna vachiwenga. Vachiwenga ratova zuru rakapindawo nyoka zvavo. Havasisina masimba akawanda. Masimba avo chaivo vakarejuswa kare nekuti vanhu ava vari too calculative. Vakakalkuleta kudhara kuti aiwa mudhara kuti tida kumubvisa masimba. Pavakatobvuma ipapo kuita vice president ndopavakatovapedzera. Simba rekuarmy vanaro 1 2 3 but noti zvekutoti vangabvisa president nearmy kunyepa hakuna zvakadaro. Mudhara iya ratova zuru rakapinda nyoka. Vanhu ngavasaisa temba kuna vachiwenga kuti hanzi vachiwenga ndo vachatigadzirira nyika. Zvino zvazvadai hapana. MaZimbabweans tisu tinotobvisa murume uya. Kubatana kwedu nekurwadziwa kuri kuitwa vanhu nokurwadziwa kwatiri kuitwa ndokunoita kuti mudhara uya ainde. Musazombofa makatemba masoja. Siyanai nemasoja. Vasiye vari kwavari. Vatoriwo nemaproblems avo nekomandi dzavo. Inga muri kutaura wani kuti zvigananda ndo zvakato zviri kupiwa mari, zviri kupa mari magenerals. Ende zvinhu izvozvo hazvichinji. Ndo zviri kungoitika. Unganitaura kuti munhu ari kupiwa 30,000 pamwedzi kana 25,000 US dollar pamwedzi angazosvika kupanduka pakuti akutengesa kuti Mnangagwa ainde. Ipapo pakaoma. Parikuda vanhu kuti vaite strong. Vachiwenga simba iri kubvisa Mnangagwa vachina havasitorina zvachose. Ndoda neposition yavatori hazvitogoni. Saka vanhu ngavasatemba kuti vachiwenga ndo vachabvisa munhu. Hakuna zvakadaro ende hazvisi kuzoitika nemhaka yekuti havasisina masimba acho ekubvisa. Masimba vaimawana panguva yangu vachiri kuarmy. Yes, zvaita. But zvinezvi kugeneral kwava nemumwe ivo vavice president. Inini handisi kusungira kuti zvinhu zvirambe zvazviri. Neniwo ndiri kutorwadziwa. Asi solution yangu yandachifunga ini ndeyekuti maZimbabwean chete ndiye vane simba rokubvisa murume uya. Vasaite zvinhu zviri opposite. Vakanzi garai mumba vanobuda vaenda kubasa. Vakanzi nhasi demonstration vanogara mudzimba. Which means vari kupikisana nezvese. Which means zvatiri kuda chaizvo semaZimbabweans hatizvizivi. Handimazvona. Hatizvizivi. Nyika yeZimbabwe haifa yakasununguka kana zvinhu zvakamira sazvizvi. Zvese zvokunzi Tagwire achava president zvichaitika zvinhu izvozvo. Ende zvinhu izvozvo tarisai hazvina nguva zvinhu zviri kutaurwa nezvazvo izvi zvokuti Tagwire achaita president hazvina nguva. Handima akumuona akubudikira chomona achitaura mumapublic achidi zvinhu izvozvo zviri kutotaurika ende zviri kutoitika ende hazvisi kure zviri manje saka zvamunoramba vari imimi ndo zviri kuitika, zvamunobvuma muchiti zvinoitika ndo zvisingaitika. Handimuzvona. Saka idambudziko rewedu isusu maZimbabweans hatisi kugona kubatana kuti tinyatsoita chinhu chimwe chete. Hatisi kugona kuumbana kuti vakomana zvakungoda mumwe nemumwe azvifungira zvisi zvikuudzwa izvi. Hakuna munhu asiri kuziva zviri kuitika. MaZimbabwean mune dambudziko. Kakudzidza kenyu mune kakunyepera kakudzidza kasina musoro wese. Kakudzidza kenyu kanosembura varume. Ngatidai munoita zviri opposite. Makanzi ngatidai moita zviri opposite. At the end moti aiwa Zimbabwe yavo makomana zvinhu zvakadai saka zvinonakiswa nani muda kuti vanhu vari kuZambia vauye vazokuti Mugabe Mnangagwa ngabve. Ndiri kuona tsamba yakanyorwa kusadha kuti hanzi achibvisai munhu wenyu. Anobviswa nani varume? We are Zimbabweans. Ngatibvisei munhu uyo. Sadhaki inotiwana taakumberi. Mubabata. Munhu uyo kungopinda tese 3,000 kana 7,000 ameno. Muharare muya munotaura kuti hatisi kubuda Mnangagwa asina tipindura. Zvapera izvo. Kana mapurisa anonzi anorova vanhu harove vanhu vari more than 10 less than 16 million. Angarova akatipedza. Kana zvizvi kutaura nze masoja ari divided inyaya dzinongotaurwa varume. Ini ndoona kuti vari kutinyepera. Hakuna zvinhu zvakafanana neizvozvo. Masoja hakuna zvakadaro. Masoja nematyikiro avanoita iwaya nematyikiro avanoita magenerals avo
Vadivide vanhu aya vanonyepa, ndokunyepa chaiko. Saka solution yangu ndokuti isusu mazimbabweans tisu tine simba rokuita zvose izvozvo, kumubvisa murume uyu chete. Zvenyu nyaya dzinozoenzewa zinzi vadivhaidha havasi kuwirirana, inyaya dzepasocial media kuona kwangu. Vanhu ngatibatanei, ngatibatanei. Ndinonamatira hangu mukoma nyoka yemabhunu. Aiwa, mukoma muchabuda. Mujeri muchabuda mukoma. Hakuna kwazvinoenda nako, muchabuda tichitodya nemisadza tichitobraya. Ndinokuvimbisa yeo, dai makabuda, pamunobuda mutitaurire kuti wabuda tigone kubrayawo nayo. Ndoda kuvagochera mukoma nyoka yemabhunu. Murume uyu ari strong, murume uyu akasimba. Haisi nyore kurwiswa nemasaidzi ose, murume achiramba ari stand still. Aiwa, murume wakashinga wakaoma, zvinhu zvako zvinotendwa. Ramba wakadaro. Toendawo kuno chicho chimudhara icho kuCape Town icho chinonzani, chinobudisa news dzekunyepa icho. Machiziya mese, machiziya ichocho chokudzingwa kapo, chokudzingwa musokotika icho. Cheche ndo chibaba chenhando chiya, chiri kutoraramisa mhuri nezvinhu zvokutengesa vanhu. Ndakutozviona toti hachina kutanga nhasi, zvakawanda zvandakaona zvachaitaura, zvandaizogumisira ndaona vanhu vasungwa. Murume uyo ane makore mangana achivhura chistudio chake chaanotaura, achivhura news dzake dzaanotaura. Makambonzwa here kuti pane paakasungwa, kana musi anonzwa aiwa ari kunzi akabatwa atsvagwa nevakomana? Kubva ndakubvira ndanzwa murume kuti akavhiringidzwa. Saka chinogona kunge chitori chigananda, chitori strong. Handosi saka ndisingachateerere news dzacho. Ndakatochi unsubscribe chimurume chiya. Haasi munhu zvachose, haasi munhu. Munomuti aniko? Taurai kamani. Anonzi aniko naiwe ichi chimudhara chiya? Chinonzi aniko chinotora news dzokunyepa ichi? Chokudzingwa kukoti nanyoka yemabhunu apo. Gambakwe. Gambakwe, hausi munhu murume. Dai uri murume usingaiti zvezvaunoita, kutengesa vana veZimbabwe. Uri kurwirei chaunorwira kuna Mnangagwa? Chauri kupiwa chii? Kukuraramisa mhuri yako nekukanganisa vana vamwe vanhu. Ndizvo here? Murume wewe unofanira kuwana mubayiro wako wega, unokurwadza pamwoyo. Haufaniri kuurawa, ukaurawa haurwadziwi. Unofanira kurwadziswa uchirarama upenyu hwako hwese, uchifamba newheelchair. Haufaniri kuurawa. Inini ndodhiseva kuti murume wemusamuuraya, asi ngoitai kuti afambe newheelchair chete upenyu hwake hwese, ambofila kalife kewheelchair. Nekuti ndiri kuzvitaurira, nekuti unoona kuna vamwe vanhu vakarohwa kuZimbabwe ma2008 ndizvo, kana ndisingakanganisi, vakafamba newheelchair. Nanhasi vamwe vana nzeve, vana mhuno, vamwe vana makumbo, asi nhasi uno ndo zvauri kuita vanhu izvi. Vanhu vari kusapota struggle vanofungei kuna vamwe vanhu vari kufamba newheelchair. Ndosaka ndikuti haudhisevhe kuurawa. Ukaurayiwa haunyatsounzwa kurwadziwa. Unofanira kufamba newheelchair, uremadzwa, nekuti vanhu unyatsoziva kuti vanhu chii chinonzi vanhu, chii chinonzi struggle. Struggle hauizive kaiwe. Hausati wamborohwa kana kukanganiswa mulife yako kuti unopedza mwedzi 3 uri muchipatara wechi4 zobuda hako utanga kufamba newheelchair upenyu hwako hwese. Hausati wakambozviona ende hauzvizivi. Murume anofanira kugadziriswa. Handizvo, haisi nyore vakomana. Tiri kutambudzika, vanhu vari munyika dzakasiyana siyana. KuZimbabwe kwacho zvinhu zvakangooma. Kuti uwane chaunowana unofanira kunge uri musangano weZANU-PF. Ndo zvakarwira here maovetereni atinaro nhasi? Maovetereni muchine simba here? Handifunge. Wese munhu ari kungotarisa kuna baba Geza tinzoti vachati kudii, hanzi ati kudii, Mudharageza ati kudii nhasi. Siyanai naMudharageza aite plan dzake. Isusu vanhu ngatibatane, tiite chinhu chete, tiende mberi nestruggle. Zviri kuitika zvese izvi inyaya yekuti vanhu vari kutambudzika. Tatambura ama2K aya, vana vama2000 havatomboziva kuti chinonzi mari yeZimbabwe chii. Kwaitomboone dhora remunyika havazivi. Vakatoiona vanotoda kuti asi ndeye kuMozambique. Vakazoona pakanyorwa kunzi Zimbabwe vozoti ndeye muZimbabwe, yaive yemuZimbabwe. Vanhu vatambudzika varume. Gambako unodhiseva good strong ndokati chiko strong injury yekuti unofanira kugara uinayo upenyu hwako kusvika uzovigwa. Gambako hausi munhu iwe, hausi munhu, asi ndinoti zvichakuwana. Ende takasangana newe, amini kuti tichafambira mudenga ikandipai, chakubata zvedu. Hausi munhu iwe murume.
hausi munhu, hausi munhu, gamba ko hausi munhu. Kana uchizvinzwa zvatiri kutaura izvi uri kutsamwisa vanhu. Seiwo usingasungwe iwewe? Nyoka mabhunu haana kumboita mwedzi kana 7, 8, 9 achitaura nyaya yaMunangagwa anga atosungwa. Asi iwewe une makore uchitaura kuti hey vaMunangagwa vanonzi vanobva pamugaro mangwana chai, uchitaura nyudzi dzekunyepa. Asi takambonzwa uchisungwa chi? Asi takambonzwa kuti vazobatwa. Unobva freely, unoflya nendege kuya Joburg, unoflya uchibva muJoburg kuenda kuCape Town. Asi takambonzwa kuti wasungwa kana nezvigananda kana nani zvake. Kwakweyo kungwara. Tiri kuona we watch you baba Gambaki. Mudzimu uchadambura mberi kwechete. Itai zvenyu. Continue nezvamuri kuita. Continue nezvamuri kuita. Mucharegreta chete. Ende wese ane pfungwa dzekuti murume uyu ndozvaarika, musamuuraya wakomana, musauraya. Murume muremadzei chete. Murume ngaangoremara chete, muremadzei upenyu hwake afambe newheelchair. Anze kurwadza anyatsoona kuti struggle chii. Usatambe neupenyu hwamwe vanhu uchiita zvinhu maitirei wayo.